Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukomana Shi, baba vangu ivo ndipastor, asi pavainge vachangobva kuBible school vakabva vazomitisa umwe musikana, saka vakabva vazonetsana nemusikana uya hanzi vakazorovana, then musikana uya ndokubva azofa. Ndakangokurirawo tichiziva kuti baba vangu vanomukirwa nechipoko chake musikana uya because vaiwanzokufungaidza mumba kana zuva rava kunonyura. Nyaya yacho yakazongotsikwa then baba vakabva vanoripa zviye zvechizivano nehama dzemusikana uyu but vanopinda kuchechi kwedu. Then zvakamboti zii zvikazotanga when my brother paainge ava form 4 aingoti iye pane umwe musikana ari kuti uri murume wangu iwe nekuti ndakakupiwa nehama dzababa vako uchiri mudiki. Izvi aiti zvaiitika pose paaida kunyenga musikana, then aiti kana achida kupfimba musikana aibva azonzwa voice richimuudza kudaro, then akabva azoita bofu paainge ava muexam room. After maexams akabva azoita right. Saka brother yangu now ava ne22 years haasati akamboita girlfriend. Iye anoti dzimwe nguva anotoona urume hwake hwava kutobuda kusikarudzi kwake. Sometimes hanzi musikana uyu anotouya aine pamuviri achiti inhumbu yako iyi. As for my dad, he is a non-starter. Kana akada kutaura vanobva vati madhimoni namata, yet vakarova munhu akafa. So handizivi kuti kana zvadai so panofanira kuti pange pachiitwa sei, because bro yangu inondirwadza sei. Apa dzimwe hama dzinongoti ngaanamate asiyane nedoro, but doro ringaita kuti munhu aburitse hurume here makatogara. So I really do not know what else to do apart from chivanhu. Ngozi yacho tingaidzinga sei so that bro wangu uyu ange achizosunungurwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndikudawo kutsvaka nzira dzekuti mweya wacho wemukadzi uyu akarohwa nababa vangu, saka hanzi mukadzi uyu akarohwa aine pamuviri, then ndokubva azongotanga kurwara kuzonzvika achizonofa nababa vahaidhi. Saka hanzi musikana uyu aitongogara achitongomukira baba chipoko. So now ari kutsvaka nzira hanzi dzisiri dzechivanhu dzekuti mweya wacho dhimoni racho ringe richizodzingwa risaramba richingotevererana nebrother yake. Hei, zvakangoma azvo veduwe. Hanzi pane pamwe paakatoti muri kuda kuona here, ende ndikati no, usandirakidza hako sikarudzi yako. Ndokubva azokurura trousers raainge akapfeka. Hanzi ndikatobva ndatoona kutoti mini brief yake yainge yakatonyorova. At that time hanzi tainge takatogara tichitoona movie. Akabva ati zvinhu zvezve zvatoitika. Ndokubva atondirakidza. Iye akati hanzi pataiona movie kudaro akatoona face yake musikana uya mumovie, then ndokubva atotanga kutonzwa sekunge ari kutoita bonde, then ndokubva atonyorovedza paya. Strange things indeed they do happen in this world. Mwana akada kuchema ari kunzi unonyanyisa kunwa doro. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini pandakatanga kupinda muno mumujoni, I hope kuti confession yangu dai ikazonzwikwawo neumwe munhu anenge achangotanga kungopindawo muno mujoni. Ndakungoudza munhu iye kuti kana ari munhukadzi, kana uchifarirawo zvekuenda kumasowe, please always be careful, nekuti vanhu ava vanokwanisa kukushandisa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti murume wangu iye ainge akandisiya kuZim a very long time, then ndokubva ndazotevera. Ndakangopinda muroad ndisingazivi kuti ndichamuwana achigara ari ega here kana kuti ava kutogara neumwe mukadzi. Saka pandainge ichitopiwa madirections nevamwewo vanhu vekuziva,
iye akazoti achibva kubasa akarohwa nehana achitowana nditoripo ndakatomumirira ndokubva tatanga kunetsana paya, but akabva atongoona kuti painge pasina plan. Ndikabva ndazviona kuti munhu uyu mukadzi like permanently ainge asina mukadzi waaigara naye, but aiva negirlfriend yake uyo ainge achigara kumaprize. So ndakati ndazvibata paya ndikabva ndatoona kutoti vanhu ava vanotorakidza kutoti vanotodanana zvekutodaro. Then ndo pandakabva ndazotanga kuenda kumaprofita. Ndakatanga ndichabatsirwawo mulocation imomo mandainge ndichigara, kudzamara ndazotanga kuendawo kune mamwe malocation. Saka ndainge ndava kutongorarama neminamato, ndichingoitirwa minamato kuti marriage yangu isaparara. So mukoma ndakabva ndazoenda pane rimwe sowe, then ndikabva ndazopimbwa nevamwe madzibaba apa ndainge ndiine heartbreak. Ndikabva ndangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbopodzawo mwoyo wangu. Saka ndainge ndava kuti paya ndainyepera murume musi weFriday ndobva ndamuti ndiri kuenda kuchurch, then ndaizoti kana ndaenda kuya ndaibva ndatoenda ndobva tatonorara zvangu kumba kwamadzibaba musi weFriday. Saturday ndozodzoka zvangu kumba musi weSunday. Iye murume haana kana chaainge achimbosuspecta because ndaitopiwa munamato wacho iwoyo wandainge ndichipiwa wainge wakazanganiswa nevaseline. Saka ndaizoti paya kana ndava kudzokera kwedu kulocation ndiwo wandaibva ndazozora, waizoita kuti murume asazonyanyisa kurizina. Then ndaiti zvekare kana ndichida kuenda kumasleepovers kwangu, then ndaibva ndazozora zvekare vaseline iyaya. Ndaingomuudza kahwani kuti ndoda kumbosvika kwakati but ndinodzoka mangwana. Usually ndaiwanzokunyepa ndichiti ndiri kuenda kuchurch, ende iye aisatombo ndibvunza mibvunzo yakawanda. So mukomana she ndakadanana navo madzibaba vaya, kudzamara ndichizonovabatira mamessages. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu ainge asina kumira neni ndega, ainge atori nevamwe vakadzi vevanhu zvekare vaainge achidanana navo, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza kusvika pakadzikadzika pemwoyo, because murume iyeye ndainge ndava kutomuona sekunge ainge ari murume wangu, ende ndakapotsa ndanyura because aitoti ndikuda kukumitisai madzimai tinge tichiita mwana. Munoziva kuti kana uri mumujolo hazviite kuti unge uchirakidza murume kuti une heartbreak. Saka ndiri pamba ndoitota sekunge munhu akatofara paya. Murume aingoti kana akabuda panze kunyange achienda kunorasa mvura ndaitosara ndichitoyeredza misodzi ndichifunga madiro andainge ndichita muprofita uya. Ndakabva ndati ndoita sei. Saka painge paine vamwewo vaipota vachindipfimba, ndokubva ndazotanga kudanana zvekare nomumwe muprofita. Saka ndainge ndava kuti pasowera ndinenge ndambonamatira ndiri, kana ndikangodanana nemuprofita wepo kana tikarambana ndobva ndatochinja, ndobva ndatotanga kutoenda kune rimwe sowe. Ndakavachinjanisa maprofita awa, ende vazhinji vacho ivo I think kuti vaitongosenza kuti mukadzi uyu anenge ari pahit. Ndaingoti kana ndikangonoshandirwa kahwani ndobva ndatopiwa munamato, ndobva ndatonzi munamato uyu ndikuda kuti munge muchinoshandisa kana kunougeza nawo kana kunoisa pazasi pepilo. Ndobva ndatorota madzibaba vaya, ndobva ndatovaudza madzibaba vaya kuti ndatokurotai, tobva tatotanga kutodanana. Saka yambiro yangu ndeyekuti kana uri mukadzi uchifarirawo zvekushandirwa izvi, unofanira kuti unge uchiziva kuti vaprofita vazhinji ivo vanotova mahure pachezvavo, vanhu vekutongoti vanotongohura. Ende usambofa wakazvinyepera kuti kana ukatanga kudanana nemuprofita unomugonera. Never haumbofi wakamugonera, because like muprofita uya wandakatanga kudanana naye the first time, ndakamupa mwoyo wangu wose, ndaimuitira zvose mastaira ose ainge achiti anomufadza pabonde. But at the end of the day I found out kuti ainge atori nemamwe magirlfriends apa vari vakadzi vevanhu. Saka I just want to give a warning to other ladies out there kuti unokwanisa kutoshandisiwa navo vaprofita ava. And worst of all mukoma, I then found out kuti ndainge ndiine chirwere, ndokubva ndazonwa mapiritsi kuzonosvika murume wangu achizonorwara. Ndainge ndisina confidence yekuti murume ndinge ndichimubudira pachena kuti ini ndava kunwa mapiritsi. Iwo akati achinobatwa chirwere, iniwo ndikabva ndajamuka, ndikabva ndati ipo paya
pamainge muchisimbirira kuti ndinofanira kuti ndige ndichigara kumusha imi muchidanana nemazigadzi emumapurazi ndokwamakatora chirwere. Saka iye nanhasi anotofungidzira kuti mukadzi uya wekupurazi waainge achidanana naye ndiye akamupa chirwere. Izvo ndini ndakatora chirwere. Mukomanashi ndakachema mushure mekunge ndadanana nevamwe madzibaba. Zvakangoitikawo ipapo takangosanganawo then ndokubva tatanga kudanana. Saka ndakazoti mushure mekunge namadzibaba vaya tatanga kusangana pabonde tisingashandisirani dziviriro, ndopandakabva ndazongoudzwa neumwe mukadzi achinditi baba ivavava shuwa apa ivo vanonwa mapiritsi apa vakaita usiku hwose vachindimanikidza kuti toda kuti tinge tichirarana tisingashandisirani dziviriro. Hanzi mangwana acho makuseni mukadzi uyu ndopaakabva azoona chigaba chemapiritsi. Ipapo pandakaudzwa ndakaita sekunge ndichadonha pasi because ndainge ndarohwa nethe shock of my life, asi ndakabva ndangozvigamuchira ndikabva ndatoti saka ndiye munhu andipa chirwere uyu. Ndokubva ndazoenda hangu kuclinic ndikabva ndazotanga kunwa hangu mushonga behind my husband's back. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, munhu kutongouya nechirwere zvake mumba. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, please post for me as hidden identity. Nyaya yangu kune vamwe vanhu inokwanisa kusagamuchirika, but iyi ndiyo spiritual encounter yangu yandakasangana nayo pandainge ndichiri mudiki mushure mekunge baba vangu vashayika namai vangu vakabva varoorwa, then stepfather vangu vaindibata rough, then vaiti kana ndikasauya nemombe dzakakwana vaindirova. Saka nerimwe zuva kwakabva kwazotanga kunaya ndiri kumafuro, mvura haina kundipa mukana wekudzosa mombe, ndokubva yatanga kutinhira paya. Then padhuze nepandainge ndiri mheni igoti yarova umwe muti, ndokubva ndazotadza kudzora mombe ndikangoenda neshoma dzandainge ndiinadzo. Asi ndichinosvika kumba mvura ndokubva yagasa paya. Ndakabva ndatukwa ndikanzidzokera unotsvaka mombe dzangu, iwe mwana werombe. Ndakabva ndatanga kufamba ndichichema paya musango ndichitsvaka mombe dziya. Ndakafamba mukoma kubva kuma6 p.m. kunosvika kuma8 p.m. then ndikati zvandadzishaya mombe idzi rekedzai ndinge ndichinorara kumba kweshamwari yangu, then mangwana ndobva ndazomukira kudzitsvaka. Mukoma ndakati ndava kuda kunobuda musango ndikabva ndaona shumba. Mukoma kwekutizira kwainge kusina, apa yainge ichidrova. Shumba iyi yakabva yatanga kumhanya, yakamhanya ichuya kwandainge ndiri, kana kutiza ndakatadza ndikabva ndadonhera pasi kudaro kwava kufenta paya. Asi chakandinetsa ndechekuti pandakamuka ndakaona kuti kunze kwainge kwava kuda kutoyedza. Shumba iya ikabva yashanduka kuita munhu, but aiva wechikuru. Akabva ati aiva sekuru vakabereka sekuru vababa vangu, ndokubva vashanduka kuita shumba. Shumba iya kwava kuenda. 3 days after that ndikabva ndarota ndichikorokoza. Ndakatorakidzwa nenzvimbo yacho uko kwandainge ndichikorokoza, ndokubva ndaenda kuya. Mukoma ndakangoita zvekungononhonga mari. Zvadaro ndikati kumba handichadzokeri, ndikabva ndatsvaka kwekugara. Ndakabva ndatenga motikari yandakatenga chainge chiri chifani cargo. Mukoma ndakazoti one day hwainge huri usiku, ndikabva ndaona umwe murume uyu akauya pandiri akabva andipa wallet iyi yaiva nemari, ndo mari yandakazoshandisa kutenga imba mukwekwe. Ndakamboenda kuSouth asi sekuru vakatoti kwandiri izvi hazvisi zvako, dzokera kumba. Shuwa ndakabva ndaita nharo paya ndikabva ndabayiwa nebanga. Pandakabayiwa nebanga yainge iri fortnight. Ndakangoti ndichingodzoka kumba ndikabva ndatanga kuita zvegold buying, ende nanhasi ndizvo zvandinoita kusvika pari zvino. But sekuru ndava kuvarota manje vachinditi handina kupfeka muzukuru. Vanoti kana vanditi handina kupfeka muzukuru vanobva vandirakidza jira reblack nereblue. Mukadzi wandakaroora iye haatozvizivi because iye mukristu neniwo ndinonamata, so I need advice as well. Ndakamborota sekuru vachichema kudaro, vainge vachiti kana iri pfuma yangu ndinenge ndakachena, asi kana ndava kuda machira angu ndinenge ndava Satani.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Yo, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Saka ndichakupai narration. Pane umwe mwanakomana uyo auya nevoice note rake hanzi makadi zvenyu mukomana she, inini ndine musikana wangu uyo ari kuZim. Saka musikana wangu uyu ndinomuda nemwoyo wangu kwose. Saka musikana wangu uyu iye akabva azoenda hanzi kune umwe muprofita ndokubva azorakidzwa paglass kuti kunoku kwandiri ndine umwe mukarati uyo wandiri kudanana naye. Saka zvaizvezvi hanzi hatisi kana kutombotaudzana. Apa musikana uyu ndinomuda because paari ndo pandinoona kuti ndo pane future yangu. Hanzi musikana uyu aifanira kuti ange akauya kwandiri but akabva azobatwa nemapurisa paroadblock ndokubva azodeportewa. So after that hanzi takazotanga kutaurirana ndikabva ndachizomutumidzira mari yekuti ange achitora passport. Zvino hanzi musikana uyu iye ava kuti nezvako handichadi nekuda kwekuti ndakakuona paglass iro randakarakidzwa kuti iwewe une umwe munhu uyo wauri kufambidzana naye kuSouth Africa ikoko. Saka handichadi nezvako. Saka mukoma vedu ava vari kuti ndiri kutsvakawo munhu anondibatsira so that musikana wangu uyu ange achizotanga kundida zvekare because iye I know kuti she is the love of my life and handizivi kuti ndoita sei. Panyaya iyo yepaglass hanzi hongu ichokwadi mukoma kuno kwandiri hanzi ndanga ndiine umwe mukaradi wandanga ndichidanana naye but ndanga ndichitozviziva kutoti zvinhu zvacho hazvina future. Mukaradi uyu handimudi. It is just that anga achingomanikidzira kuti tirambe tichingodanana ndokusaka ndakazosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviwanira musikana wangu ekumusha. Manje madhiri abva adhakwa. Saka mukoma vedu ava vari very stressed. Ngatitaurei navo mucomment section. Uye zvekare kune avo vanenge vachida kuvabatsira you can come to my inbox tobva taona kuti vangabatsirikana sei mukoma vedu ava. Hanzi I cannot lose this girl nekuti ndinomuda. Tanga tiine zvikuru zvatainge takaronga for our future.